Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. There was a man who built a house, and he was called a fool. The storms they came and the ground gave way. Should have gone to building school. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. A wiser man, he built his house on ground that didn't move. The storms they shook, but the house still stood. It was strong as super glue. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. So build your life on things that last, like faith and truth and love. So you'll be strong when the hard times come, and you'll sing along with us. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. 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 Happy Sabbath, parents. Happy Sabbath, children. And welcome to yet another exciting episode of Kids Time right here on Mandara SDA Church. My name is Shumi Chikewa, Auntie Shumi, and our story today is about a man named Mr. J. Now, I tell this story everywhere I go, so I make sure that I had to tell you guys today. Now, Mr. J was a man who always used to obey God. God would tell Mr. J, Mr. J, I need you to go to Canada. And Mr. J would fly over to Canada very quickly and do what God said. Then God would say, Mr. J, I need you to now go to Zimbabwe. And Mr. J would fly to Zimbabwe and do whatever God told him to do. After God could say, Mr. J, I need you over in Malawi. Mr. J would rush over wherever God sent him in the world. Now one day, God said, Mr. J, I need you to go to a certain place, and I need you to go today. Oh, Mr. J was like, no. He didn't like this place because he thought that the people there were very, very sinful. And he said, God,
please don't send me there. The people there are so sinful, and they're just, I can't. But when God sends you, you have to go. Mr. J decided that, no, he was just going to, I don't know, run away from God maybe? That's exactly what Mr. J decided to do. So Mr. J rushed to the airport and he said, hello, ma'am, hello. Listen, I need you to get me on a flight, any flight, first flight that's leaving. I just gotta go, And the woman said, where do you want to go? He said, anywhere, just book me a ticket. I need to fly off right now. So the woman got on her computer and she said, I'm sorry, Mr. J, but all flights are fully booked. Oh, Mr. J was stressed. What was he going to do now? Aha, he got an idea. Okay, I'm going to go and take a train. So he rushed to the train station and he said, hello, Mrs. Woman at the train station. I need a train ticket out of here now, right now. And the woman said, okay, Mr. J, let me check for you. And on her computer, but nothing. She said, I'm sorry, Mr. J, the system is telling me that all the trains are fully booked and there's no train leaving now. Oh, Mr. J was now stressed. He could feel his blood pressure going up. What was he going to do? He had to run away. But where was he going to go and how? So Mr. J got back in his car and Mr. J flew. When I say fly, I mean he was driving very fast, which is bad. You must tell your parents when they drive fast that they should not be driving too fast, okay? But anyway, Mr. J got in his car and went to the bus station. And he said to the woman at the bus station, please, I need a ticket right now. I need to go. I have to go anyway. I can go anywhere. Just get me this ticket. And the woman at the bus station went, sorry, our system is offline. So Mr. J was stuck. Oh, he didn't know whether to cry or whether to scream. He really did not want to go where God sent him, and he really wanted to run away. So, what did Mr. J do? Mr. J remembered that there was a harbor close by, so he could get on a boat. Oh, Mr. J was so happy when he remembered. He got in his car, he drove it very fast, and he got to where the ships were. He said, excuse me, please, I need to go. Where can I get into the ship? Is the ship leaving now? I need to go. And the captain said, yeah, we have space for one more. Feel free. So Mr. J got onto the ship and Mr. J went to the basement of the ship. Oh, and he snuggled up. He took a little blanket. Oh, Mr. J fell asleep. But while Mr. J was sleeping, the ship began to toss a little and toss a little, and the wind became stronger and stronger and stronger, and the ship started to shake, and people could barely hold on. Everything was shaking, things were moving, their bags were all over the place. Oh, everybody was so scared that they started praying to their gods. Now, in these days, people pray to different gods. Some pray to the god of the moon, some the god of the sun, but none of those are the real God, because we know that the real God is up in heaven. So while these people are praying to their gods that don't help, that are not the real God, the captain goes down to Mr. J, and he sees Mr. J, fast asleep. Oh, Mr. J is even snoring. Wake up! Wake up! What are you doing? The captain said. Mr. J was startled. What's wrong? What's going on? Oh, the captain said, we're going to die here. This ship has been shaking, and you're telling me that you don't realize you're sleeping. How can you be sleeping at a time like this? Oh, this captain was so upset at Mr. J. He said, wake up and pray to your God. Everyone is praying to their gods. Mr. J suddenly had a feeling that this might be about him trying to run away from God. So Mr. J said, okay. And then they had to cast lots because they said, God, please show us who is the problem, who is the cause of all this. And obviously, the lot fell on Mr. J. So they said, Mr. J said, okay, you can throw me out.
the people were like, no, we can't throw you into this water. And remember, boys and girls, that at this time the ship is shaking. So much is happening. The women are screaming. The babies are crying. There is chaos on the ship. And Mr. J is saying, just throw me into the water. Once you throw me, the storm will go away and everything will be okay. But the people on the ship said, we cannot kill you. We cannot. If we throw you in this water, you're going to die. We can't do that. So what did they do instead? They started throwing off their luggage. You know, when you go on a trip to visit your auntie or your uncle or your grandma or grandpa, you pack a nice big bag and you put in all your favorite clothes and all your favorite shoes because you're excited for the trip. That's exactly what the people on the ship had done. They had packed all their nice clothes, all their nice shoes, and they were so excited to be going to see their relatives. But now they had to throw all those bags out into the water because they thought it would stop the ship from drowning. So the ship is there, the ship is shaking, they feel like it's going to sink anytime, and they start throwing out their bags. Imagine throwing out your favorite jacket or your favorite shoes just so that you don't have to kill Mr. J. That's exactly what these people did. Oh, they threw the bags out, they threw everything out, but still the ship was shaking. And now, boys and girls, it was getting worse. Everyone was scared. Even the captain himself did not know what to do. Eventually, they decided that they had no other options. They decided that they had to throw Mr. J into the water. So the men held him. Some held his hands, some held his legs, and they went 1, 2, 3, and they threw Mr. J into the water. Oh, Mr. J just got into the water, and as soon as he got into the water, a big fish came and swallowed him up. Oh no, Mr. J, oh no. He should have just listened to God. Now he was in the belly of a fish. Imagine how disgusting it is to be in the belly of a fish. Oh, you can see what the fish ate for lunch. Ugh, the saliva is probably disgusting. I don't even know where Mr. J sat, if he sat or if he just stood there. I don't know what was happening, but I do know that Mr. J was in the belly of the fish for 3 whole days. Can you imagine being in the belly of a fish for 3 days? That must be horrible. I'm sure it's so smelly and it's disgusting. I mean, it's a fish. But that's where Mr. J stayed for 3 days. While he was there, Mr. J prayed and he said, oh God, I'm so sorry for trying to run away from you. Please, please forgive me. Please, God. And sure enough, when the fish decided to spit out Mr. J, guess where it did that? It had to spit out Mr. J exactly where God had told him to go in the first place. Yes, in Nineveh. So Mr. J was now in Nineveh and he did as God had told him to do. What does the story teach us? This story teaches us that we can never run away from God. No matter where we are, God always sees us. His eyes always open and it sees you, even if you're under the bed or if you're in the bathroom or if you're in your bedroom by yourself under the blankets. God sees each and everything that happens. We can never ever run away from him, boys and girls. His eye is everywhere. It also teaches us that just like the people on the ship, we should be kind to others. You know how they struggled to throw Mr. J into the water? They did everything they could do before they threw him in. That's exactly what we should do, boys and girls. We should make sure that we love other people just as we love ourselves. We should always put other people first and ourselves last, because that's what Jesus wants us to do. Let us pray. Dear Jesus, thank you so much for loving us. Thank you for teaching us all these amazing lessons today from the story of Mr. J. Lord, please help us to always be obedient to you and to not try and run away from you ever, ever in our lives. Lord, please may you use us to work for you just like you used Mr. J to go all over the world for you. We love you, Jesus. In Christ's name I pray. Amen.
We are His chosen ones. We are His children. We are His children. We are His children. Hey you, And you. we are His chosen ones. The Lord gives food to you and me to make us grow. Hey you, And you. we are His chosen ones. The Lord gives food to you and me to make us grow. Hey you, And you. we are His chosen ones. We are His children. We are His children. We are His children. Hey you, And you. we are His chosen ones. The Lord is God and He's coming again to come take us home. Hey you, And you. we are His chosen ones. The Lord is God and He's coming again to come take us home. Hey you, And you. we are His chosen ones. We are His children. We are His children. We are His children. Hey you, And you. we are His chosen ones. We are His children. We are His children. We are His children. Hey you, And you. We are His chosen ones. hey you, And you. we are His chosen ones. Hey you, And you. we are His chosen ones. Hey you, And you. we are His chosen ones. Hey you, And you. we are His chosen ones. Hey you, And you. we are His chosen ones. 아버 예수와 너와 야고가 세라 와노와 대와노와 이오가나 와라바 노래가 와나의 모세에게 에즈코네가 에세와 잡 베냐와 차가
Shafara basara pera Tonganezwa kumusha Hapo hapo tawonzane Somboko Jerusalem aita Togoza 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 Poragonge Pedo Togoza Bobusu Gala Yezam Toimbarwe Yotakanaka Ayore Moyo Yenu Yote Nigo Christu Mambo Somoko Zako Jerusalem Togoza Chemberu
Jesu ndiye mwenyewe huyo Musa, hakuna usikukana urama moyo yedu eriko nokuti Mwari wakadanyika nokudaro wakaipa mwanakomana akaberekwa ari oga momwe chete. Ani nani anotenda, ani nani anotenda, achaponeswa agorarama neupenyo singaperi. Pretty Jesus, loving Jesus, when my Jesus comes again, I shall love him, I shall meet him. When my Jesus comes again, when my Jesus comes again, when my Jesus comes again, I shall love him, I shall meet him. When my Jesus comes again. Jesu makanaka, Jesu ndeno modai, kana Jesu ouyaze, ndi chamuona, ndi chamuseva, kana Jesu ouyaze, kana Jesu ouyaze, kana Jesu ouyaze, ndi chamuona, ndi chamuseva, kana Jesu ouyaze. Ani zake anotenda, ani zake anotenda, achaponeswa agorarama neupenyo singaperi. Sisi budi mukatenda, baba mai mukatenda, muchaponeswa mugorarama neupenyo singaperi. When my Jesus comes again, when my Jesus comes again, I shall love him, I shall meet him. When my Jesus comes again. Baba wedu warikudenga na mponesa wedu Yesu Kristu, tawarara pamberi penyu pamangwana na ano tine nzara nechidokwa dokwa chekunzwa imi mchitora nesu tauraya kwatiri Mwari nenzira yakatsanangurika. Tenderai kuti mataura kamwe isu tikunzwevo kaviri. Na Jesu tinonamata. Amen. Chenjera kuva mufudzi wamadhongi kana kuti chenjera kufudziswa madhongi. Ndo musoro wenyaya watinawo na mubvunzo wandinawo kwatiri sangano ndekuti tatakavinga pano chi. Why are we here? Takauya kuno kurenje kuzotsvagei. Chakatisunda kubva mukati medzimba dzedu nemisha yedu chi. Why are you here? Uri kutsvagei pano?
chakakutuma kuti uye pano chii? Vamwe takasiya takiya dzimba tikauya pano, vamwe tikahaya vanhu vangasare vari padzimba dzedu kuti tiuye pano. Chakakuudza pano chii? Vakauya pano kuzoitei? Ndomubvunzo wandinawo kwatiri mangwanani ano. Mwari watibatsire apo tichadzidza mukati meshoko raMwari kuti izvoni chii chatingaita kuti tifadze Mwari. Misheni yako pano ndeyei? Genesis 22 verse ya 3 to 5. Genesis 22 verse ya 3 to 5. Pane nyaya iripo inofadza zvikuru. Inyaya iri kupfuurira mberi, Mwari achitaura naAbraham. Handei verse munhu waMwari. Genesis chapter 22 verse 3. Famba munhu waMwari, handei. Abraham akamuka mangwanani. Abraham ndokumuka mangwanani. Kwakusunga mbongoro yake. Akatora machinda ake maviri. Aha. Mwanakomana wake Isaac. Yes, handei. Kwakutsamura huni. Aha. Ndokusimuka. Akaenda kunzvimbo yakaudzwa naMwari. Verse 4, handei. Zvino nezuva retatu Abraham kwakusimudza meso ake kwakuona gomo iro riri ari kure. Verse 5, handei. Abrahama ndobva ati kumajaya ake, imi chigarai pano henyu nembongoro, ini nomukomana tokwidza gomo. Haleluya, handei. Tichambondonamata tigodzoka zvedu kwamutembudza kunamata. Mwari wakomborere kuri kukoshoka mangwanani ano. Panapa tiri kunzwa nyaya. Mwari anoda naAbraham. Abraham uchava wamarudzi ende ndichakublesa. But panguva yeAbraham panonzwa nyaya iyi haasi kuzvinzwisisa. Why? Nokuti iye ngasina mwana. Apo yenguva tovatana, mudzimai wake Sara ndobva azoipindira plani yaMwari. Ndobva ati, hona Abraham, ndakura, chipikirwa chaMwari chekucheta mwana achitiisa nei achisi kubuda. Wadii kutora Haga mushandi wangu ave mudzimai wako. Now Abraham anotora mudzimai Haga kwakuvata naye, ndobva azvara mwana ainzi Ishmael. Amen. Asi Mwari akati Ishmaeri haasiri mwana wepromise. Uchaita mwana iwe na Sara mudzimai wako. Mwari ndobva afufira promise yake. Ndobva Sara abatira mimba. Abatira mimba, Sara anozvara mwanakomana ainziyo Isaac. Now nguva yafamba, Mwari anozoshanyira zvakare Abraham. 22 manje chapter. Onzi Abraham, mwana wako Isaac uyo waunondisisa ndoda kuti umupe sechipiro chinopiswa kwandiri. Mwari murudi Mwari. Ehe. Ona Mwari, at times God does not make sense. Mwana anamatirwa. Arikunzizwa out of him many nations will come out. Arikunzizwa ni chenda nomudirai unomuraya. How come? Plan yenyu Mwari ichazofufilika sei? Zvikanzi haiwa Abraham enda. But Abraham was a man who knew God. A man who had faith. Murume aitya Mwari. Zvikanzi neverse manje. Verse number 3. Hande nenyaya munhu waMwari manje. Yes. Abrahama anzwa vision naMwari. Anomuka mangwanani. Teerera munhu waMwari, handei. Anosunga mbongoro yake. Aha. Kwakutora majaya maviri. Yes. Aha. Right. Right. Ndokusimuka. Panapa tiri kunzwa Abraham achiprepare kuenda kugomo ranzi naMwari. Enda unopira Isaac sechipiriso. Anosimuka Abraham omuka mangwanani. Zvikanzi panapa anogadzirira rwendo urwu. Aiziva zvaidikanwa kundonamata. Amen. Mission yaAbraham was kundonamata Mwari. Tiripona Mwari here. Abraham aienda kundonamata Mwari. He prepares for the mission. Amen. Mubvunzo wandinawo kwauri munhu waMwari nekwandiri. Patakauya pano takauya kuzoitei? Kana takauya kuzonamata Mwari, takauya nei?
takaprepare how zvii zvinhu zvatakatora. Abraham number 1, amen. Number 1, anosunga mbongoro. Hallelujah. Number 2, Abraham anotsemura huni. Amen. Number 3, Abraham anotora majaya maviri. Number 4, na Isaac. Mubvunzo kwauri munhu waMwari, pawakauya pano wakauya nei? Mission yako yakamira sei? Sekuziva kwangu, kana tondinamata Mwari pane zvinodikanwa, amen, zvekunamatisa Mwari. Amen church. Udza ari pasaidi nekuti hama hatiri kuna Mwari pasina chatinacho mumaoko, pane zvombo zvekunamatisa. Amen. Pane zvombo zvekunamatisa. Abraham akunamata Mwari, anotora mukomana Isaac. Amen. Uyo aizova gwai rechibayiro, anotora huni. Amen. And knowing kuti izvoni zvii zvinoda kupa kunamata, anotora moto nebanga. Verse 7, famba. Eka Isaka mwanakomana manje akutaura nababa wake Abraham. Handei akati, baba, handei iye akati mwanakomana tena. Handei eka moto tinawo, eka nehuni. Baba, moto nehuni tinazo. Hallelujah church. Moto nehuni tinani nai. Isaac aitoziva kanamatiro kaMwari nezvinodikanwa kuti Mwari anamatwa. Zvikanzi moto nehuni tinazo, but one thing is missing, baba. Ko gwayana gwayana riripi? Bible riripi munhu waMwari? Dongi takasunga moto, dongi takasunga, vhiyo takatenga. Dongi rapo, means of transport yadinai yapo, bhazi takabhadhara. Ko Bible riripi? Hymn book iripi? Committing lesson book riripi? Nokuti kanjo namataka Mwari hadi zvinhu zviri half-hearted, zvinhu zviri chindongoitawo. Kana tafunga kunamata Mwari, let's worship him in his own way. Tiripona Mwari. Saka panapa anzi panapa Abraham, baba gwanya riripi gwanya panapa? Because munondo tinawo, moto tinawo, huni tinani nai tinazo. Ko gwayana rechibayiro riripi? Now ndofarira mashoko anonyongwa nevanakomana vaKora pana mapisarama 84. Jamba yemunhu waMwari asi tichadzoka ipapo. Mapisarama 84 pavhesi ya 1 na 2 achingomediteta pamusoro penzvimbo yaJehovha, pevazhe dzaMwari. Anoti kuti panapa vana vaKora. Yes, handei. Psalms 84 verse 1. Yes. Ugaro wenyu unodikanwa sei? Ugaro wenyu Mwari unodikanwa sei? Yes. Jehovha wehondo. Eka verse 2. Mweya wangu unoshuwa zvirokwazvo unopanga vazhe dzaJehovha. Mweya wangu eka, mweya wangu nemweya wangu zvinodana kuna Mwari mupenyu. La unofara chirungu panapa. Chirungu chine mamwe mashoko anotapira achinoshandisa mukati mevhesi iri. Anoti panapa, how lovely is your dwelling place, O Lord of hosts. How lovely. Amen. Mimi kuti nzvimbo inei vana vaMwari, kuwana vaKora, nzvimbo inoi is a lovely place. Nzvimbo inodikanwa. Moyo wangu unodokwairira. Amen. Abrapa, my soul longs, yes, even faints. Hallelujah. Moyo wangu unodokwaira zvekusvika pakufenda kana ndofunga nezvevazhe dzaJehovha. Moyo wangu unopanga vazhe dzaJehovha. Handizivi munhu waMwari
kuti iwewe pewaiprepare waipanga here vazhe dzaMwari. So I want to think kuti izvoni zvaikoshera Abraham paanyanamata Mwari naIsaac. Of course it was a challenge kwaari because Mwari anga ataura, asi mwana wakaita senai aimuda, but nokuti Mwari wataura he has to obey. Hapana apa anoprepare Abraham. Na prepare Abraham vanosimuka hopinda munzira. Kana tonyanamata Mwari hatingouyi tiri maoko chete, hatingouyi nemwoyo chete, tinouya tine zvombo zvokunamatisa. Amen. So I want to challenge one of us kuti izvoni kana usina zvombo izvi mudikani, tsvaga zvombo izvi ungoinazvo. Bhaibheri rako, hymnbook yako, nekembleston yanyu nai yako ndo zvombo zvemusangano. Kana tonamata Mwari, these are necessary instruments that we use pamunamata. Amen. Samwari akatibatsira Mwari watiitire zvakanaka. Pavhesi number 4 munhu waMwari, verse 4. Apo kubva verse 4, chimwe chinokosha zvakare apo takauya pamusano pano, nokuti Mwari vakatiitira nyasha, hatingouyi tiri maoko nje, tine nzira yekutenda Mwari nayo. Mapesarema munhu waMwari chimojamba iyoyo, Psalms 116, mapesarema 116 verse 12, mapesarema 116 verse 12. Tinouya nesomething chekutenda Mwari nacho. Why? Because mwoyo yedu iri kuda kutenda Mwari nezvavakatiitira. Verse 12 munhu waMwari, handei. Yes. Ndichavigireiko Jehovha Inzwa. pamusoro pemikomborero yake yose kwandiri. Ndichavigireiko Jehovha pamusoro pemikomborero yose kwandiri. Inzwa munhu waMwari, Mwari vakatichengeta. Vamwe takaripira muchipatara during COVID, zvikanzi mutori positive and the whole family tested positive. Ini nemhuri yangu takamborwarawo neCovid early November, but Mwari wakatinunura. Amen. Denga asiri Jehovha, dei tiri vashakabva izvozvo, but Mwari vakatisenai, vakatiitira nyasha, nhasi tiri vapenyu. Mubvunzo uri kubvunza pana nokuti izvoni chinyiko chandichaitirawo Jehovha pamusoro pemikomborero yose kwandiri. Vamwe makambani akavharwa, vana vedu kumabasa, isu tiri kumabasa, tiutambira mari yakanaka, Mwari wachitiropafadza. Hausi uchenje here hama, mablessings anobva kuna Mwari. Mubvunzo kuti izvoni uchaitireko Jehovha over these blessings. Tiri kunamata Mwari. Amen. Tunamata nai Mwari, tichaitireko Jehovha pamusoro pemikomborero yose kwatiri. Saka panapa, back to our story. Abraham anosimuka navakomana vairi nemukomana Isaac, wonanga kugomo reMoria. Amen. Verse number 4 and verse 4 munhu waMwari. Verse 4. Eka. Zvino Nomusi wetatu Abrahama akasimudza meso ake. Abraham kwakusimudza meso ake, akaona nzvimbo iyo. zvikanzi akaona nzvimbo iyo yakari kure. Verse 5. Verse 5, handei. Abrahamu Abrahamu akati kumajaya akati kumajaya ake, imi imi boys rangu chigara henyu pano muchidini nai mbongoro. muine mbongo. Oza kuti Bible riri stable zvokuti now munhu waMwari ukasangwarira ka unosariswa nembongoro, ukasangwarira panyaya dzekunamata idzi unorindiswa mbongoro. Chenjera kufudziswa mbongoro. Amen. Now ane mission panyaya iyi ndiAbraham. Amen. But Abraham oti handingaendi ndega, rekanditora vakomana vapi nai vakomana ava ndiende navo so that vandosara nembongoro. Ini nemukomana toenda mugomo kundonamata. Amen. Now patakaya pano munhu waMwari, ndamboti chakakuudza pano chii? Hauna kuuya here kuzofudza mbongoro panapo homwe watinamata? Nokuti izvoni Abraham nemukomana wakaenda mugomo, dzimwe boys 2 dzikasara pasi pegomo dzine mbongoro. Ozoti hapana chinhu chakaoma
sekufudza mbongoro. Kutanga pairi mbongoro yacho, iyo mbongoro yacho yakatoma yega kudaro. Mbongoro yacho. Zopita nezuro. Titakati dzane ngore ngine mbongoro. Saka mwana wangu mutsawashe. Akati dedi. What is the mbongoro idzo? What is the madonkeys? Akita sei. Saka aityara mombe. So aityara mbongoro idzi. Aita kuti dzibude pachinyi muroad. But pari kurova mbongoro iyi iri ku left. Iri ku right, ikutopusha ikupinda. Iri ku right, ikutopusha. Zvokuti izvoni dzaifamba dzichipusha napakati kudai. Ndo zviri mbongoro. Mbongoro vanhu vaMwari yakaoma kufudza. Ende panguva iyi manje dzanga dzisiri mbongoro, but yaiva mbongoro 1. Amen. Yanga iri chinyi nai? Chinhu dzakuti kana dzakawanda dzichinetsa kudaro. What more ya 1? Haitozivi kuti vamwe vangu waripi. Ndo iri kufudzwa nawakomana ava. Now, let me tell you something on Amari. Ukasachenjera, the devil will keep you busy. Pano. The devil will occupy you. Papi nai. Pano. Because any mission yani nai. Yake papi. Pano. So be careful, lest you may look after donkeys. Zati mbongoro. Ikaona nzira. Karoda. Zvapera. Niramba iri pachinai. Ichienda. Amen. Ichienda. Ende kwainoguma handizvinoguma kupi. Otozoitsvaga. Ndo zviri mbongoro. Kachinge chitori one west boss inenge ne confusion. Kuti kosendi ndega omwe wangu waripi. Inoshupa mbongoro. Zvokuti unotsvaka the whole day hauzorori haugari pasi. Looking after chinai, after mbongoro. The devil anogona kukuswedza mudikani uri busy doing nothing. Zviri productive. Ene pono zoponowira unenge wa exhausted. Wapera power nenyaya yembongoro. Now, mbongoro iri very stubborn. Mbongoro inoita zvainenge yafunga panguva iyoyo. Ikafunga kumhanya ndiyo. Ikada kuvata mudota ndiani nai? Ndiyo. Kana kumbuka mavhu ndiyo. Nokuti chii nai? Imbongoro. Ndo zvaitori ndo nature yacho. Saparapa ndo kuti parapa vakomana ava wonzi izvona vakomana chisarai pano muine mbongoro. Ini nemukomana taumbokwidza gomo kundonamata. Nai munhu waMwari. Vakomana ava vhesi number 4 rati izvoni. After 3 days ndo pawakaona gomo. Handiseni. Saka wakafamba 3 days. Why? Mission yao iri yakufudza mbongoro. Ene nerombo rakaipa havana kuzviziva kuti ndo zvatiri kuendera. Pane apo wakachiti izvoni utodi munhu waMwari ukaenda kukemeeting, but the devil ane mission yainayo newe yekufudzisa mbongoro. Ungauye kuno here munhu waMwari kundotinwa kuti handei kuleseni. Wakufudza mbongoro munhu waMwari. Kunzi chidzimai moto ngwere zinedinai yakwana. Ukaona wakunzaru warasa mission munhu waMwari. Wapa mission yembongoro. Amen. Gumari paside neoti hama hausi kufudza here. Kutonzi izvoni wedwe. Apo pane noise apo nyararai apo. Muchechi. Vhangeri chiparidzwa. Teacher palesson so anotocha kuti usungudze kuti akupuka kuti utaure because point yawataura yese haisi point. Mubvunzo. A controversial question. Saka COVID akayamba ndiani? Zvinei nelesson izvozvo? Hey, because COVID chikara chakabva munhu waMwari verenga zvakanaka ende pautaura nyaya idzi kaidzi haana lesson book yacho. Wakufudza munhu waMwari
wakufudza. Amen. Mwari watibatsira hama dzangu, takauya pano kuzonamata. Amen. Ngatiitei mission yekunamata Mwari. Mwari watibatsira hama dzangu, Mwari watiitire nyasha. Ungabvira kuuya 3 days uchifamba. Pakataura gore rokune camp meeting papai mwedzi uya kusvika nhasi uchironga kuzotivhairira nekutishowa outfit nyowani. Isaticheukiso. Aisiyo mission yedu. Aticheuki izvozvo. Because mission yedu kuna matanyi nai. Iyo fudza kumbongoro dzakati neoutfit itsva. Fudza. Tichasangana pakuenda kumba. Hallelujah. Eka, isitiri mugomo. Iori pasi nembongoro. Amen. Mwari atibatsire. Kuzokomplena here nenyaya yemvura. Mvura yacho ida asikuwanika mufunge. Mvura. Watungamirira negore rino gore rino aiwa dei ndezvibe achinjwa. Ndo mission yako iyoyo. Fudza. Fudza. Isitiri mugomo. Zvitoimba. Jesu, Jesu. Ndasimbira. Ene patingati chimbaka tichitsinzinyira futi kufeeling a song. Tikunamata Mwari. Amen. Iori busy kufudza mo. Autsunzunye munhu wamwari kufudza mbongoro. Autsunzunyuri. Bozi ukatsunzunya mbongoro yadinai. Yaenda. Fudza. Fudza. Mwari watibatsira hama dzangu. Mwari watiitire zvakanaka. We have sacrificed a lot to be here. Don't allow the devil to occupy us. Listen to us. Ngatiitei mission takafambira, takauya pano kuzotsvaka Mwari. Mwari watikomborera hama dzangu. Udzari basa nekuti hama usafudza mbongoro. Yes, Mwari watibatsire. Mwari watiitire nyasha. Sapanapa mtakutipanapa kuti takasiya macomfort zones edzimba dzedu tikauya kumusangano. Pamusangano uno kuzotsvaka Mwari kwete kuzofudza matongi. Mwari watibatsire. Iwe munhu waMwari, mission yako pano kuzotsvaka Jehovha. Verse number 6, munhu waMwari, verse number 6. Ane ninyaya yedu. Yes. Abraham akatora huni Eka. dzechibayiro chinopiswa. Yes. Akadzitakudza Isaka. Eka. Mwanakomana wake anei. Akatora moto. Eka. Nebanga. Nebanga. Muruoko rwake. Vakaenda vari vaviri. Right? Mira ipapo. Now, mukona ipapo kutizwani. It's the boys that set up our seeds. Dzine mbongoro idzi. Now, let me talk to young people panapa. Vafana chidiki. Makagona makauya pano. Itai zvepapi nai? Zvepano. Usatsvaka chihadhi pamusangano waJehovha. Amen. Kunzi ningaite hajairirwa. Not here. Tipona Mwari. Vasikajairirwi ndo vari kupi nai? Vari growth point uko kwende panapa tinojairirwa naMwari. Amen. Now, hanzi blessed are the humble. Amen. Wakaropa fadza wanodiona Mwari. Wanozvininipisa. Amen. Be humble. Amen. Young person, Mwari akukomborere as you abide by the rules here. Muri vanhu vakanaka mwana wafana. Mwari akukomborere. Mwari akuitire zvakanaka. Itaisa Isaac. Panguva yaIsaac ingari fana mudiki chaizvo. Ingasi munhu wemukuru. Ingari fana mudiki. But he was obedient. The Bible says, akatora naIsaac. Baba nanai, nemwana, ndobva kuita chii nai? Kom. Ndiudze kuti akatakura zvinhu ndiani? Ndiani akatakura zvinhu? NdiIsaac. Nekaliba yake haitendera kuti baba watakure zvinhu. Huni mudhara ndipenditakure huni mudhara. Ndipenditakure mudhara. And by then, Abraham was over 90. Was over 90. Ekatomutana mukuru chaizvo. Zvokuti Isaac denga ari mwana ane musikanzwa. Abraham akada akaona moto usikaiti. But because Isaac was a disciplined young boy, he was a blessing to his family. Anotakura huni mukomana. Otakura moto. Wokwidza gomo iwe. Baba panguva iyi wari kunetseka. Kuti how will I break the news kuna Isaac? Kuti Isaac mwanangu ndiwe chibayiro chacho. Pakufunga Abraham ninyaya iyi. Isaac anobva abvunza, baba, baba, munono tinawo, moto tinawo, huni tinayo nai, tinadzo, nemoto wacho tinawo futi. Ko inogwayana
riripi? Mutana aimagine achisweta achivhunda muromo kuti apindire mwanakomana kusvika Mwari amubatsira anongoti the Lord will provide. Hallelujah. Mukomana haapo kanyi nazvo, anofamba softly but surely up the mountain. Vari kufamba pada mudhara anombotsvedza mufana ubva agama chinai obva agama mudhara. Tsike zvakanaka baba, munokwara wokwidza gomo. Haasi kuziva kuti gwayana racho ndiye. Pari kutsvagwa wana vechidiki, my youth are so innocent to the point of death for Jesus. Pari kutsvagwa vakomana vasikana vakanozvininipisa, vanozviramba, wari obedient till death. Mwari wakomborei wanangu, Mwari wakuitei zvakanaka, Mwari wakomborei. Na wanokwidza gomo, Isaac nababa wachifamba, nyaya dzinombopera, baba vari kufunga. Isaac ozobvunza baba, zvakamira sei, gwayana riripi? Kati mwanangu, Mwari uchaprovide. Handi nevhesi munhu wamwa, dzikane vhesi, handi nevhesi. Famba. Isaka akataura naAbhuraham. Eka. Baba vake akati. Eka. Baba vangu. Right? Iye akati. Ndiri pano hangu mwana wangu. All right? Akati. Eka. Hoyu Moto. nehuni. Asi gwayana Ko gwayana racho riripi? Eka. Handi, verse 8. Abrahamu akati. Eka. Mwari uchapa amene gwayana. Right? Rechibayiro chinopiswa mwana wangu. Verse number 9. Verse 9. Yes. Vakandosvika panzvimbo yaakaudzwa naMwari. Chinzwa manje apo. Yes. Abrahamu akavakapo aritari. Abraham ndokubva avaka atari. Akagadzira huni. Ndobva agadzika huni. Ndokusunga mwanakomana wake. Mirai mbichana. Now mukaenda mbuka dzepatriarchs and prophets, achinyora nyaya iyi Ellen White anyora achiti izvoni as they were building the altar, Isaac aitoparticipata panyaya ipi nai, panyaya yacho akatobatsira baba kuvaka aritari. Amen. Kusvika baba wabreaka news, wapedza kuvaka aritari, huni dzagadzikwa pamusoro pechinai pearitari, zvikanzi Isaac mwanangu, nyaya yakamira yakadai, Mwari has requested you to be the lamb of the sacrifice. Zvikanzi ipapo Isaac akati baba, kana Mwari achinge ataura, let it be so. Anogara pasi mukomana obatsira baba kusunga makumbo ake. Haleluya. Asunga makumbo ake, oti baba sungai maoko, baba osunga maoko, obva atakurwa Isaac kwakundoradzikwa paaltar. Abrahamu okudza banga, osundza banga tabaya mwanakomana wake. Zvikanzi ipapo verse 10. Handei verse 10 munhu waMwari. Yes. Zvino Abrahamu akatambanudza ruoko rwake. Famba. Akatora banga. Eka. Kuti Abaye mwanakomana wake. Yes. Verse 11. Handei. Mutumwa waJehovha akadanidzira kwaari ari mudenga akati, Abrahama. Iye akati, ndiri pano hangu Ishe. Fambai. Verse 12. Akati, handei, tarisa, usaisa ruoko kumwana, usamukwadza. Yes. Nokuti ndaziva kuti unoda Mwari iwewe. Yes. Hauna kuninyima mwanakomana wako. Handei, mumwe chete woga. Yes. Handei, dzikane vhesi muna Mwari. Eka. Abraham akasimudza meso ake akatarira mushure makwe kwakuona hondobwe riri mukati megwenzi rakabatwa nyanga. Right. The Lord shall provide. The Lord shall what? Drama rese iri kuitika rese iri riri kuonekwa nevenge vakuzanamata Mwari. Amen. Wafudzwe madhongi havasi kuzviona izvo. Chavari bhizi kudzingira madhongi nekuwadzora kuti apinde mukati mechinai. Wanhu wakuda kuti Mwari wari bhizi kuona ruoko rwanyinai rwaMwari. Munhu waMwari panapa, miracles will happen here. Amen. Ende vachamaona vanhu vakauya kuzonamata Mwari. God himself will reveal himself here. Kune avo vakauya kuzonamata Mwari. Mwari achataura. Amen. Mwari achataura neavo vakauya kuzomunamata. Kune vamadhongi muchanzwa sound yemadhongi, and the devil will magnify that sound. Amen. So panapa
Abraham anzicheuka anona hondobwe iri mukati megwenzi zvikati anondoitora aitora Isaac anosunungura Isaac wotora gwairiya worivadzika panhangire paauta woriuraya rikapana pakubva musi iwoyo nzvimbo iyo yakanzi izvoni Jehovah Jireh, the Lord has provided. Masikatana vanhu vaMwari, what's your mission here? Chinangwa chako ndechei panapa? Wakaenga madhongi here kausanamata Mwari. One thing for certain, dhonga haridyiwi. Amen. Dhonga haridyiwi. It's an animal of labor. Saka harina benefit yakanyanya kwauri dhongi. Harina actually rinokurwadzisa because what it demands is more than what it gives. Tiripo here unoexpenda more pane what you gain from that. Saka usatambisa nguva uchinama dhongi, namata Jehovah. Amen. Namata Mwari. Oza kuti izvoni vakudzika mugomo wakuenda kumba. I want to believe kuti izvoni they were sharing experiences na Isaac ayoseka omana hamuna chamaona inini hapana chamaona komana hapana chamaona boys tangu you have seen nothing. Initaona tanzwa izwi raMwari tanzwa izwi ranyi rekirosi ndasona mudhara akati no usakwadza mwanakomana wako pane gwayana riri apo. Saka yangu achiti kuti shamwari atapinda busy dhonga hariti nai arite pachabva panapo kune vanhu vachapa ripoti yemanegatives chete panapo. Ziva kuti munhu iyeye mission yake ngesekudini muna Mwari anga ine mission iri different from what is happening here. Mwatibatsire masikatano, Mwari watiitire zvakanaka. I want to pray now kuti mwandibatsireiwo. Mwandibatsirei. Patiri panapo handina kuuya kuzofudza madhongi. Amen. Mwari ndakauya pano kuzokunamatai nokutsvagai. Zvipangidzei kwandiri saAbhurahama. Amen. Zvipangidzei kwandiri zvamakaita kuna Isaac. Handidi kupinda busy nemadhongi pano. Pana ndakaanjire mission isiriyo. Ndakaplan zvinhu kwangu Mwari. But ndaziva kuti izvoni haisiriyo plan yenyu Mwari. Yenyu plan kuti ndikunamatei. Zvemadhongi no. Kachirevesa munhu waMwari masikatano. Simungatinamati. Auziva kuti izvoni Mwari chinhu one chandingada kunamata imi. Zvemadhongi kwete. Madhongi no. Haisiyo mission yangu. Ini ndakazokunamatai. Masikati Mwari akukombore munhu waMwari. Mwari akukombore. Mwari akuitire zvakanaka. The call is, let's decide to follow Jesus. Ngatirei Jesu vanhu vaMwari. Zvimwe zvese zvine maturo izvi hazvina maturo. No turning back. We come here to seek Jesus and nothing else. Zvimwe zvese zvingauya zivai kuti izvoni zvisinei nekunamata haisi mission yaMwari. Tiripoona Mwari, haisi mission yaMwari. Haisi plan yaMwari kuti tive busy complaining about what's happening here. Kana pane mistake, uya kuwakuru uwaone privately. Amen. Mwari atikombore masikatano. Mission yedu kunamata Mwari. We have gone through a lot these past 2 years. Mwari atikombore masikatano. Mwari atikomborere. Nyika ino vanhu vaMwari has nothing more to offer. Only Jesus anopa zvikuru mukati menguva ino. Ngatinamatei Mwari, timunamate Mwari nemuzokwadi, timunamate nekuperera kwose, ende Mwari uchazvipangidza kwatiri masikatano. Mwari atiitire zvakanaka masikatano. Pastor Mukonza, uyai munhu waMwari mutinamatire. Mudedicate mukati maoko waMwari. Mwari watiitire nyasha. Mission yedu inguva imwe chete yekunamata Mwari. Zvimwe zvese hazvina maturo. Tinamatirei Pastor.
Baba wedu vekudenga, maita henyu neumwari hwenyu, tinokutendai Mwari wedu mukurarama kwedu paupenyu hwedu. Tinonyengedzeka nezvizhinji zvenyika ino zvinoita sezvinofadza nekunakidza. Asi kana muchitaura nesu hazvina nguva yakareba zvinoguma. Chokwadi. Hatingafudzi madhongi panzvimbo ino. Hamungadani Israeri kuzofudza madhongi. Wamakadana neAbrahama kuti akwire mugomo kuzorama. Varipo vana venyu pano vamakadana kuzokwira mugomo kukuna matanga. Chokwadi. Munamato wedu masikati ano Mwari, sanganai nawo mugomo muvaropafadza. Amen. Amen. Vazhinji vakaremerwa pamoyo, pfungwa dziri kurwadzirwa nezvakawanda zviri kunetsa muupenyu, mibvunzo yakawanda. Wai Mwari? Ngei Mwari matendera zvizhinji zvatasangana nazvo muupenyu? Your answer is the Lord will provide. Chokwadi. Chokwadi. Tiri mugomo kuvaka altari. Musatendera Isaac kufa, providai Mwari. Chokwadi. Vazhinji vane mibvunzo, matambudziko akawanda. Tiri kutsvagawo maanza pamibvunzo mizhinji yatiinayo. Sekupa kwamakaita gwayana mugomo kuna Abrahama, tipewo maanza nemasolution pamatambudziko. Chokwadi. Chokwadi. Hamuna kutendera Abrahama kudzoka musina kumuprovida zvaakanga afambira. Pamuchataura nesu, pamataura nesu, titendere iyo kutendeuka panofanira kutendeukwa. Kana tapa moyo kwamuri Mwari, tigamuchirewo sezvatiri. Mutiwandudze, muwedzere kutenda kwedu. Mazita edu aoneke mubhuku yeupenyu, tigoponeswa pakupera kwenguva. Amen. Tipupure kuburikidza nemurambira camp meeting ya 2022 takaponeswa. Amen. Amen. Waine murandano wenyu Pastor Matemo, unowaziva makawashandisa kwakawanda. Tinokutendai mawashandisa nhasi. Amen. Rambai muchiwashandisa kusvika musangano chipera nekusingaperi. Tonamata. Amen. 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 Tinofara kubatira tenzi, tinovuma kumubatira basa iro tenzi anotipa, tinoita nekutendeka tomubatira toenda mberi tine rufaro tomubatira pano mumunda wake. Tinofara kuparadza soko rerudo kune vanhu pasi. Jesu ari kupenya kwa Baba, anotipa chikomborero. Tomubatira toenda mberi tine rufaro tomubatira pano mumunda wake. Nekufawa tinoteerera tenzi, tinofamba nekuperera topangidza vamwe kuna tenzi nevanyanga dzikugwayana. Tomubatira toenda mberi
kumusha uko kufa kunopeka kusafa Dichamsi wamponesi apo achazo uya Iye anondigashira mumusha Dichamsiwa apo ndichazomira naye Dichamsiwa Nematati mumaoko ake Dichazofara kwazo kuona usu wake Nekupenya kwe maziso akewo Moyo wangu kumkuta ngerudoro nemuta Anondikatira musha kumsoro Dichamsiwa Apo ndichazomira naye Dichamsiwa Nematati mumaoko ake Dinotondera awa warikanwi wakafa Kutingerufu tapatana nawo Abo Jesu auya nao ticha sangana Asindi chatanga kuona Jesu Dichamsiwa Apo ndichazomira naye Dichamsiwa Nematati mumaoko ake Achanditungamira kupinda mazambara Apo tisingazo wine urambo Dichaimba newe seriyorore kufara Asindi chatanga kuona Jesu Dichamsiwa Apo ndichazomira naye Dichamsiwa Nematati mumaoko ake Dichamsiwa Apo ndichazomira naye Dichamsiwa Nematati mumaoko ake Dichamsiwa Apo ndichazomira naye Dichamsiwa Nematati mumaoko ake Uyamweya wakachena mundikombolerenyi kuti moyo wangu ucha kukutangu watese dititisenyi kukuda kuziwaza zakanaka sechikariro chambiri chinondipa kufara ndau yakune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi
mundisite kumusha. Jesu wakanditakisa, ndangandiri mufambi, mudambudzo wandibvisa, gero parake iri, ndagashira mutsa wenyu, ndinomuitirenyi, ndipenyi kunaka kwenyu, ndosungirwa kunemwi, nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu. Ndiri pano wangu Baba, batisa moyo wangu. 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 Domutewera kweseko, ndanziza kumusimbira, ndotondera kutifira, ipo pamchinjiko weKalvari, ishe Jesu wanditungamira, imo murendo rwese nguva dzese, arishamwari yeidi, ndinotondera Kalvari, ndofarira temo wake, doda anditungamire, rudo rwake rwakanaka, iro rwaereswa paKalvari, ishe Jesu wanditungamira, imo murwendo rwese nguva dzese, arishamwari yeidi, ndinotondera Kalvari, ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira chaona, iyo shamwari yepaKalvari, ishe Jesu wanditungamira, imo murwendo rwese nguva dzese, arishamwari yeidi, ndinotondera Kalvari, Jesu wanditungamira, imo murwendo rwese nguva dzese, arishamwari yeidi, ndinotondera Kalvari, ndinotondera Kalvari, ndinotondera Kalvari, ndinotondera Kalvari. Kaya
Yabulani ziye kaya, oya kaya, oya kaya. Yabulani ziye kaya, likaba. Anatijipenya topenyera Jesu yo. Oya chitizo ichochi, chochi, ichochi na zoti poleka. Sikuna Jesu tosharwa pasha. Kanatijifamba munzira, kanatijitenyi kupenya. Kanatijipenya topenyera Jesu yo. Chochi na zoti poleka. Sikuna Jesu tosharwa pacha. Mose, farai Mose. Farai Mose. Mose, tichazo ona na fute panga kana Jesu. Ona kana tichizo mushumira. Iye aja zoti poleka. Sikuna Jesu tosharwa pacha. Tichazoona nafuti kame kana Jesu ouya. Kana tichizo mushumira. Iye aja zoti poleka. Sikuna Jesu tosharwa pacha. Ona kana tichifamba munzira. Ngatiratidzenyi kupenya. Kana tichipenya topenyera Jesu ouya. Titizo ichochi, chochi, ichochi na zoti poleka. Sikuna Jesu tosharwa pacha. Kana tichifamba munzira. Ngatiratidzenyi kupenya. Kana tichipenya topenyera Jesu ouya. Titizo ichochi, chochi, ichochi na zoti poleka. Sikuna Jesu tosharwa pacha. Farai Mose. Farai Mose. Tichazoona nafuti kame kana Jesu ouya. Kana tichizo mushumira. Iye aja zoti poleka. Sikuna Jesu tosharwa pacha. Farai Mose. Farai Mose. Tichazoona nafuti kame kana Jesu ouya. Kana tichizo mushumira. Iye aja zoti poleka.